Pane chitiko chinoitika madevelopments anopinda vanhu patoona kuti vanoti why is it people they always attack Advocate Nelson Chamisa madevelopments ese avanoita vanhu vabva vanyatsoona kuti there is something behind and why is it ivo kana vachiita meetings avo kana maconferences avo kana madevelopments avo they don't intervene avapindiri panhau idzodzo, but when it comes out the opposition vanenge vachiuya vachikomenda vachitaura zvavanoda. Saka pinda masvika muda nyogwa panapa, remember subscribe or like or turn on the bell kuti mudapaende the African icon unoposta these pictures amuri kuona iyo vakabatwa naAdvocate Nelson Chamisa umbrellas ane macolors akasiyana siyana anogona kurepresent political parties ese akabva from MDC, from CCC and to Blue movement. Vayavanyora vachiti, why is it that some people are already being pained by Totangira Ipapo? I now strongly believe some Zimbabwe's got mental issues. Why hating and being hated by other citizens doing their thing? Nelson Chamisa is coming back and definitely Totangira Ipapo. Thomas Kwanotaura vachiti aiwa the slogan, new slogan iri kudominata panguva ino yekuti Totangira Ipapo zvairi kugaina majority, iri kubhowa kana kuti iri kubata vamwe vanhu. Zvari kuuya chivabvunza zvinzi aiwa where is your ego coming from kana muchiona Advocate Nelson Chamisa achibudirira kana kuti Advocate Nelson Chamisa vachiita madevelopments avo political space yavo. Tudza mafunguro enyu muri kudiva pamusoro pechitiko ichi. Vhina comment section medu.